remittances for their companies? None. Do they send employment returns to NASA? None. Evidence is there, no skyscraper in the country for 13 years. But they don't blame about my sanctions. Well, can I ask about you are imposed with sanctions and you don't know how to overcome them? Then surrender leadership. If I were to know that, not only can I have my sanctions, but why should we relegate our country to those levels? Amazangu chairman vachataura kuti vana vemuno muZimbabwe chavakukwanisa ukoona vabereki vachimanya kunotora birth certificate usati kuti varikuda kuti mwana averengwe, varikuda kuti awane mabudiro. Kamwana kakuiswa papassport kane 3 days kuitira kuenda kudiaspora kunotsvaka basa, because muZimbabwe hamuchataurwi nezvebasa. We are having our own degree people vari kutengesa majuice cups and they want zvinhu zviri normal. Kwakutoenda kunovata nono zviri right because ndapiwa chibage pafood for work. Zvanaka zvangu inini, muri kuzvara vana vari kuroorana, vari kuzadza vazukuru, haasati ambobairwa zvito. Iye zvino taakurera mwana wedu nemuroora nemuzukuru natsano vake, because tsano vane vaida kuzogarawo panasi. And what persuasion do you want to be given kuti muone kuti Zimbabwe is now suffering from leadership crisis? Kana zvinhu zvamira tine tsika dzekublema vanhu vakatenderedza. Bhora rikadyiwa captain ndiye anosoriwa nakochi wake. Ndosaka Pasuwa akadzingwa asingakavi bhora, akadzingirwa timu yake yakudyiwa. Zvino iyi timu yemapotholes everywhere. Totosangana kuballot. Vanasamanyika vanoti tsenzi inogara yatema, inofanira kugadzira nzira. Kana isina kugadzira nzira, who can be believed to vote for potholes? Swimming pools in every road. And kana tikataura kwanzi marasha bhara treason. Yekutaura ndakatenga mota yavhunika nemhaka yegomba itreason iyoyo. So my comrades, ndati hazvichabetseri kutaura about any other person. I'm talking to you and about your children, about the masses that supported you, about the masses that fed you, about the people that are still suffering because you promised them kuti kana matora nyika vachawana kugara zvakanaka, but you have not delivered.